also was faithful in all his house. Now, Bible riri kutaura pamusoro paJesu. Ndiye ari kunzi anga akatendeka kuna Mwari akamugadza, saMozisiwo anga akatendeka muimba yose yaMwari. Saka muchaona kuti munyori weBhaibheri paari kupa tribute yekutendeka kuna Jesu, ari kuzama kucherechedza nekukudza upenyu hwaJesu hwepanyika. But haasi kungoda kuti tive neruzivo rwekuti Jesu anga akatendeka, but munyori ari kuunza kwatiri pfungwa iyi also as a measure against which we should test our response to God's will for us. Ngaticherechedzei nyaya yekutendeka kwaJesu kuna Mwari, tichitarisa upenyu hwaJesu kuti tigonewo kugadzirisa upenyu hwedu nekuhushepa kuti hufanane neupenyu hwakararama Kristu Jesu panyika. Now, munyori wetsamba yaHebrews haanyatsozikamwi kuti ndiani, but maAdventists ari inclined kupfungwa inoti ndipo akanyora, but vagashiri vetsamba vanozikamwa kuti yainyorerwa vaJudha vakanga vasimbira to the Mosaic traditions nema-appointments akaitwa kuOld Testament with the danger of unbelief towards Christ, the author and finisher of our faith. Saka njodzi yaiva nevana vaIsraeri kana kuti maJudha yaiva yekuti vakasimbira kwazvo kutsika dzemadzitateguru avo dzakaumbwa kubva pane zvaidzidziswa naMozisi kuOld Testament. Saka vanga vakurarama vari panjodzi yekuramba kugamuchira Jesu. Saka pfungwa yaPaul pakunyora tsamba iyi ari kuda kuzama kuburitsa Jesu zvakajeka kuvana vaIsraeri kuti vagone kugamuchira Jesu. Saka muchaona kuti tsamba iyi yakanyorwa panguva yavanga vakapararira nekuda kwepersecution mushure mekunge Jerusalemu raparadzwa vari kunyika dzakasiyana-siyana. Chakaita kuti inyorwe zvekare ndechekuti kutenda kwavo kwakanga kodzikira. Vazhinji vavo vanga vokonfyuzika, vasachazivi kuti nzira yechiKristu chaiyo ndeipi. Vamwe ndo vakanga vatodzokera kumashure vasingachatoteveri Jesu zvachose. Ndo mhaka nei tsamba iyi yaHebrews yakanyorwa semessage ine chekuita nekutenda nekutendeka kwaJesu, kuzama kudzoreredza vana vaIsraeri kuti vabate pana Kristu vagogona kutenda kwaari. Muchaona kuti pfungwa yekutendeka ipfungwa inokosha panguva yatiri kurarama nhasi. Nesuwo tinoda kutevera Jesu. Patiri kumutevera hatidi kutevera with confusion, but we need to be more attentive pakutevera Jesu. Munyika yatiri kurarama tiri munyika yakazadzwa nezvakawanda-wanda, apo upenyu nehunhu huri kurashika, vanhu vari kukwira nekudzika pakurarama kwavo, mifungo yavo yakazadzwa nezvakawanda-wanda zvepanyika. Tinoda kuti panguva yakaita seiyoyo tirangaridzane pamusoro pezvinokosha zveupenyu kuti tinofanira kurarama sei. Tinofanira kurangarira zvekare kuti kana tichitaura nyaya yokutendeka hatigoni kubudirira sezvakaita Kristu, uyo akagona kurarama achiteerera nekutendeka kuna Mwari akamugadza. Zvese zvakarayirwa naMwari Kristu akararama mazviri. He knew the orders idzo Mwari vakanga vataura. Saka Jesu ari kunzi akanga akatendeka kuna Mwari akamugadza. Nemamwe mazwi tiri kuti Jesu akararama upenyu hune purpose, upenyu hune chinangwa. Ndosaka anga akatendeka kuna Mwari. Na upenyu hwekutendeka kuna Mwari huno involva kuteerera izvo zvakarayirwa naMwari zvatinoziva. The issue of faithfulness to God involves an obedient response to a known role or assignment yakapiwa naMwari. Kwatiri isu sevana vaMwari, ukacherechedza bhuku raMark chapter 16 rinoti
ivhangeri inofanira kuparidzwa kuzvisikwa zvose kuti kuguma kugosvika. Pfungwa iyoyo unoiona zvekare kuna Mateo chapter 24 verse 14, kuna Mateo 28, Mwari akati endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose. Those are some of the instructions dzaMwari kuvana vake. Saka tiri kuti Jesu paairarama panyika, he knew his orders. Haana kungorarama so munhu asingazivi kuti ari kubva kupi achienda kupi. Akauya for a purpose, akararama akazadzisa chinangwa chaakanga avinga panyika. Mukacherechedza upenyu hwaJesu kuti azonzi anga akatendeka kuna Mwari akamugadza, he carried out his father's orders with cheerfulness, with alertness and singleness of heart. Jesu akaita nekuperera kwose nemoyo wakafara, akangwarira zvaakanga avinga panyika. Haana kungorarama with confusion kuti chero zvazvaita akanga aine chinangwa. Jesu aiziva purpose of existence, and the Bible rati he faithfully carried out his purpose. Ndo saka Bible ranyora anga akatendeka kuna Mwari akamugadza. Regai timbonzwa Bible kuti Jesu anga akatendeka pane zvipi, ainzwisisa zvipi kuti ndo zvaakavinga panyika. Tikaverenga kuna Luke chapter 4 verse 18, Bible rinotiro, the Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and recover of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed. Saka muri kuona here kuti Jesu panapa ari kubudisa pachena kuti aiziva chinangwa chaakanga avinga panyika. Nerimwe zuva asvika mutemberi, anopiwa Bhaibheri kuti averenge, ndokuvhura rugwaro rwaIsaya. Jesu anoti iye panapa, mweya washe uri pamusoro pangu, akandigadza kuti ndizodze nekuparidza ivhangeri kuvarombo, ndiporese vanorwara, vane mwoyo yakaputsika, ndisunungure vakasungwa. Bhaibheri riri kuisa pachena kuti Jesu aiziva chinangwa chaakanga avinga panyika, and he faithfully carried chinangwa chaakaunzirwa panyika. Nekuti mapofu akaona, vanorwara vakapora, vose vakasangana naJesu. Ukaverenga verse 42 na verse 43, Bible rinoti panapa, now when it was day, he departed and went into a deserted place, and the crowd sought him and came to him and tried to keep him from leaving them. But he said to them, I must preach the kingdom of God to other cities also, because for this purpose I have been sent. Muri kunzwa here mashoko aJesu ari kuti vanhu vauya kwaari vachida kuramba vakamubatirira panzvimbo 1. Jesu anoti ndinofanira kuti ndiende kunoparidza ushe hwaMwari kune mamwe maguta, nekuti ndakawira izvozvo. Saka Jesu ainzwisisa chinangwa nei akauya panyika. Ndo saka Bhaibheri riri kuti haana kungorarama bedzi, but he lived a purposeful life, life with a purpose. Ndo pazvakatariswa nemunyori panapa akunyora kuna Hebrews, anoti anga akatendeka kuna Mwari akamugadza. Regai tione kuti ndepapi pamwe panga pakatendeka Jesu. Anga akatendeka kune zvipi? Regai tiende kuna John chapter 4. Toda kuverenga pa verse 34. Bible pane pfungwa yarinotipa panapa. Jesus said to them, my food is to do the will of him who sent me and to finish his work. Vadzidzi vakanga vaenda kunotenga chingwa, ndokusiya Jesu akagara patsime pakasvika mukadzi uya weSamaria, ndokuita hurukuro naJesu. Vadzidzi pavanodzoka vanoshamisika kuti ko Jesu ugere nemunhu sei. Voti Ishe tadzoka nezvekudya, chimbouyai mudye. Jesu anoti zvekudya zvangu ndiko kuita kuda kwevakandituma.
nekupedzisa basa rake. Saka Jesu ainzwisisa chaakanga avinga panyika kuti yakanga isiri mission yezvekudya zvenyama, akanga avinga kuponeswa kwavazhinji. Saka ari kuti kuvadzidzi vake, kudya hongu kwakanaka kunobatsira muviri kuwana simba, but that's not my primary business. Basa rangu inini chinondigutsa kuti ndaita kuda kwevakandituma nekupedza basa rake. Saka Jesu nemamwe mazwi aisatisfaiwa nekuita kuda kwaBaba vari kudenga nekupedzisa basa raakanga atumwa panyika. Ndosaka Bhaibheri riri kuti akanga akatendeka kuna iye wakamugadza. Regai tiverenge chapter 18 yaJohn iyeyu tinzwe pamwe panga pakatendeka Jesu kuti ndepapi. Toda kuverenga John 18 verse 37. Pilate therefore said to him, "Are you a king then?" Jesus answered, "You say rightly that I am a king. For this cause I was born, and for this cause I have come into the world, that I should bear witness to the truth. Everyone who is of the truth hears my voice." Now Jesu ari kutaura na Pilate, ari kudemonstrata kuti aiziva zvaakanga avinga panyika. Haana kungouya kuzorarama upenyu husina chinangwa. He knew his father's orders. Aiziva zvakarayirwa naBaba. He knew his assignment. Aiziva role yake panyika. So Pilate anomubvunza, "Are you a king?" Mukupindura kwaJesu anoti, "Ndiwe wareva izvozvo. Zveumambo handiyo nyaya yangu. Chandakavinga ndechekupupura zvokwadi, ndo zvandakavinga." So Jesu akararama seuyo aiziva zvaakavinga. Now Paul akucherechedza upenyu hwaJesu anoti anga akatendeka kuna iye wakamugadza. Inzwai vana vaMwari, Jesu aiziva purpose of existence, and he faithfully existed to fulfill that purpose. Isu sevana vaMwari tinonzwisisa here kuti nemhaka yei tichinzi vana vaMwari? Tinonzwisisa here nemhaka yei Mwari akatiisa panyika? Tinonzwisisa here kuti nei Mwari akatikoka mukati mesangano rake? Hakuna chimwe vana vaMwari. Tinofanira kuziva kuti takadanirwa kuita basa roakatituma, ende kana toita basa tinofanira kuita nekutendeka. Ndosaka Bhaibheri rati, "Endai naizvozvo muparidzire marudzi ose ivhangeri. Kana vachinge vatenda muvabhabhatidze, nokuti vanenge vabhabhatidzwa vachaponeswa, asi vasingatendi vacharashwa." Saka Mwari achiumba sangano rake akakoka iwe neni kuti tive mukati maro. Chinangwa ndechekuti tiparidze vhangeri reruponeso tichitevera muenzaniso waJesu, kuburikidza nekurarama kwedu nekuparidza kwatingaita nguva imwe neimwe. Mubvunzo unongoti, tiri kutendeka here pakuzadzisa chinangwa ichi? Assignment yatakapiwa naMwari sekuiziva kwatinoita kuti Mwari akati, "Go ye therefore." Are we being faithful in fulfilling purpose yatakaisirwa naMwari panyika? Vazhinji vari kufa vasina kumboshanyirwa. Vazhinji vari kufa vari mudima. Ndosaka munyori ari kutidzosa papfungwa yaJesu kuti anga akatendeka kuna Mwari akamugadza, akaita zvose zvaakanzi aite nokuperera sokuverenga kwataita. Munyori webhuku raHebrews chapter 3 verse 1 ane pfungwa imwe yaanoda kuti atiratidze zvekare patiri kutarisa pamusoro pekutenda nekutendeka kwaJesu. Verse 1, Bhaibheri rinotiro, "Therefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our confession, Christ Jesus." Now Jesu ari kuportrayiwa kwatiri mumazwi mairi. Jesu ari kurifeiwa as a messenger, an apostle, someone who was sent.
and also as a high priest. Now pfungwa idzi kana kuti mazita mairi aya anotinongedza to a specific service iyo Jesu anoita render on our behalf. As a messenger, he did all that God sent him to do. Sekuona kwataita achiti kudya kwangu kuti ndiite kuda kwawakandituma nekuparidza evangeli. So Jesu anotendeka papfungwai as someone who was sent as a messenger kuti auye nesoko reruponeso achidemonstrata kunaka kwaMwari nesimba raMwari, and the Bible rati akatendeka pakuzviita zvose as a messenger or as an apostle. As a high priest tichaona kuti Jesu anomira pakati paMwari navanhu achinegotiata kuti isu tiregererwe. Ndosaka neimwe nguva ari pamuchinjikwa anoti Baba varegererei nokuti havazivi zvavanoita. Aita this mediatory work as a high priest kumiririra iwe neni kuti kana tatenda tikabvuma zvivi zvedu tigone kuyananiswa naMwari. Ende Jesu akaita basa iri nekuperera. Ndosaka akarembera pamuchinjikwa akaachivha ruponeso rwako nerwangu. Nhasi tiripo sevanakomana nevanasikana vaMwari imhaka yekuti Jesu akatendeka paassignment yake kusvika afa pamuchinjikwa kuti mutadzi kana akakumbira kuregererwa agone kunzikwa naMwari, ofukidzwa neropa raKristu, opfekedzwa kururama kwaKristu, ogona kugamuchirika pamberi paMwari. Zvose izvi tinozvikwanisa nekuti Jesu akatendeka pabasa raakanga atumwa. Basa iri rakanga risiri basa diki, rakanga risiri nyore, zvaireva zvinhu zvikuru. It meant being involved in situations of demand and decision. Ndo paya ari murenje achiedzwa naSatani, aziya nenzara kwemazuva 40 neusiku 40 asina kudya. Muedzo unouya otishandura matombo aite chingwa. Jesu akamira akati kwakanyorwa kuchinzi munhu haangararami nechingwa bedzi asi neshoko rinobva muromo waMwari. Akatendeka even at his weakest point. Ndosaka Bible rati he was faithful to him who appointed him. Zvazvisiri easy. It was a situation of demand and decision. Pane ma situations anotisvikira sevana vaMwari anorema, anoda kuti tiite ma decisions ari bold. Pane pasingadi umbwende, panoda kumira takasimba tichimirira zita raKristu. Saka Jesu anoramba kushandura matombo kuti aite chingwa kunyange akanga aine nzara. Achizviitirei? Aiitira kuteerera Mwari. Miedzo inoramba ichienderera mberi. Bhaibheri rinoti pazvose Jesu akamira neshoko raMwari kusvikira Satani atiza kwaari. Saka kuna Jesu kubvuma kutumwa as an apostle and high priest, as a messenger and a high priest, zvaireva kusarenda to God's will. Haizoita kuda kwake, aifanira kuita kuda kwaBaba vari kudenga. Ndo paya zvarema muGetsemani Jesu anoti Baba dai zvaibvira mukombe uyu wadarika, but kusava kuda kwangu asi kuve kuda kwenyu. Saka Jesu pakubvuma kutumwa, he meant to surrender to God's will. Nesu vana vaMwari, Mwari akatidaidza akatiunza kuchiedza chake kuti tiparidze kunaka kwaiye akatibvisa kudima akatiunza kuchiedza chake. Mubvunzo unongoti iwe neni tiri kutendeka here pakuita assignment yatinoziva yatakapiwa naMwari sezvakaita Kristu? Bhaibheri rati anga akatendeka kuna Mwari akamugadza. Saka tiri kuona Jesu kuti he did exactly what he was sent to do. He proved true to what God asked of him. Ndosaka Bible rati he was faithful to him who appointed him. Inzwai vana vaMwari, kana toita kuda kwaMwari hatiiti samaonero edu. Tinofanira kuita kuda kwaMwari as expected, sekutarisira kwaMwari. We need his faithfulness.
to be our faithfulness. Tinoda kutendeka kwa Jesu, kuti kuvewo kutendeka kwedu, kuti tigogona kuita carry out assignment iyo Mwari akatipa. Muchaona kuti Moses paari kunyora, achinyorera vaIsraeri vanga vakupumuka, vakuramba Jesu, vakubatikana nezvakasiyana siyana, anonyora achikompea Jesu na Moses, nekuti Bible rati panapa, who was faithful to him, who appointed him, as Moses also was faithful in all his house. Now munyori paari kuita kakombarizon aka, aitira vaverengi vetsamba yake maJudha anga ari mukuremerwa, ari papersecution, anga asinganyatsozivi kuti nzira yechiKristu ndeipi, Mwari anganamatwa sei, vanga vabatirira kutsika dzemadzibaba. Saka Paul paari kunyora ari kuenzanisa Jesu naMoses. Ndoda kuti tifolowe zvakanaka, tione pfungwa yemunyori panapa. Saka anotaura pamusoro peupenyu hwaMoses, anotaura pamusoro peupenyu hwaJesu, kuti agone kuvabatsira, nekuti Moses kuvana vaIsraeri akanga ari central figure muheritage yavo, munhoroondo yavo. Moses aikosha nekuti ndiye kauya wekuvasunungura kubva Ijipita, akafamba navo murenje, akaita mamiracles mazhinji sekutungamirirwa kwaaiitwa naMwari. Saka Moses aikosha kuvana vaIsraeri. But munyori wetsamba iyi paari kunyora, ari kuda kusimudzira pfungwa dzevana vaIsraeri to something that was higher than the ordinary Moses. Aida kuti vabate Jesu, nekuti Jesu ndiye ane nyaya kudarika Moses. Jesu akanga aine a harder task kudarika task ya Moses, ende Jesu akaita nekutendeka task yake. Moses guided a people, but by his faithfulness, even dying for our sins, Jesus created a new people. Ndo pane musiyano wa Moses newa Jesu. Ukaverenga pa verse 3 pana Hebrews 3 verse 3, Bible rinobva ratiro panapa, for this one has been counted worthy, kureva Jesu, of more glory than Moses, inasmuch as he who built the house has more honor than the house. Saka panapa Jesu ari kunzi anofana kupiwa more glory than Moses, nekuti Jesu aiva nebasa rinorema kudarika raMoses. Moses ndiye uya wekungotungamira vanhu, but haana kutendeka, nekuti neimwe nguva Mwari akatitaura nedombo, iye akarova dombo. But Jesu akatumwa, akauya kuzofira zvivi zvako nezvangu, ende akatendeka kurembera pamuchinjikwa kunyange zvairema. He endured the hardships of the battle, achiitira iwewe neni. Saka Jesu haana kungotungamira, he created a new people. Kunyange Jesu akanga ari the unique Son of God, his greater glory is attributed rather to his faithfulness. Jesu haasi kunzi anga akatendeka, haasi kunzi anofanira kukudzwa nekuti aiva mwana waMwari. Kwete, kutendeka kwake kana kuti kukudzwa kwake kuri kuuya nokuti anga akatendeka. Munyori anonzi John Dewey anoti mountain peaks do not float unsupported, they do not even just rest upon the earth, they are the earth in one of its manifest operations. As with mountain peaks, so with humans, we all have the same beginning point and standing ground. Jesus elected to come where we live, begin where we begin, and experience what we experience. He soon rose higher than the rest of us because he was faithful to God. Munyora ari kuti panapa makomo makuru pamusoro pawo paya hapagoni kudadaba pachidadira nyika, nekuti kuti patomira pakadaro pakasapotwa nenyika. It's part of the earth. Ndo zviri kunzi Jesu anyangwe anga ari mwana waMwari akasarudza kuuya kuzotanga patakatangira, akatozvarwawo naMaria, akazvarirwa muimba yeurombo, vamwe vakazvarirwa mudzimba dzevapfumi. Jesu akazvarirwa muimba
muimba yomurombo, akatanga patakatanga, akasangana nezvatakasangana nazvo, akatomborambwawo nehama dzake, akatombonyombwa, akatomborwiswa, akatomboitirwa zvose zvakaipa. Kunyangwe zvakadaro, Jesu ari kunzi akasimuka kudarika tose nokuti akanga akatendeka kuna Mwari. Saka iwe neni, we have no excuse yekusatendeka kuna Mwari, yokusaita basa iro rakanzi naMwari tiite. Hatigoni kupa human excuse. Jesu akatangira patakatangira. Kunyangwe zvakadaro, akaberekwa muimba yomuvezi, haana kuteedzera zvaiitwa navamwe vana panyika. Akateedzera kuda kwababa vake vari kudenga. Also was faithful in all his house.